achitaura nevadzidzi Jesu anotaura kuti vakomana zvandikutaura nemizvi denga nenyika zvingaparare but not my word. Denga nenyika zvingaparare but not my word. And he said, I am coming back. Behold, I am coming back. Hallelujah. They are sworn enemies of Christ. Vanozvipira kuti inini handidi kuzvinzwa ende handidi kuzvirarama ende handidi kupinda mazviri. Hallelujah. Koita vanoti I can be a part of the church but I continue to play my games. Hallelujah. Mwari ngaakubatsire nekuti zuva iri izuva rine impact inotyisa. Hallelujah. Izuva rine shanduko inotyisa. Amen. Nokuti vachanyanya kurwadziwa havasi vaEdeni. Parapture achanyanya kurwadziwa ane BP dzichawirikidzana nokuwirikidzana muKristu akatamba pada naJesu. muKristu aitamba pada muchechi. Munhu akahamanisa muchechi. Aka haleluya muchechi. Aka hozana muchechi. Hallelujah. Achasara achinyatsa kuzvifunga, achinyatsa kuzviziva kuti vana nhingi vandaita nawo intercession, vana nhingi vandakanga ndichiparidza navo ndakaita nawo outreach, vana nhingi ndakaenda nawo kuchechi, nhingi ndakambomupa juzi rangu, but iyewo wakapa juzi anenge aenda wogosara nejuzi rako. Ugosara newekusutu yako. Ugosara nekasutu kako kawakandibatsira kuperekedza muchato. Wagosara nemabhota yako. Don't joke with God. And don't joke with God's word. Hallelujah. Saka zvawakazviita mudziyo pachako iwewe uko kune reward yako of the kind of instrument whom you have been panyika. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Saka chakakukoshera kuziva ndechekuti kereke ichabvutwa nemuridzi wayo. Saka ndiri kukuti ngatimbomire hedu zvekutarisa kwaachata sei izvo zviri kumberizo. Ngatitarisane nezuva rekubvutwa. Ngatitarisane nezuva rekudi tarirai anouya sembavha. Hallelujah. Saka mweya wako ngaugare uchirangaridzwa mazuva iso kuti shamwari pane kwekuita sei, pane kwetinoenda. Hallelujah, hallelujah. Saka ziva izvozvo mwana wamai, ziva izvozvo mwana wababa, ziva izvozvo mwana waJesu. When Jesus is going to come back, he is not going to be attracted by pedicure, manicure, musoro, kana hembe, kana title yekubasa. Zvekuti muri bosi kubasa. Havisi kuzoattracta Jesu pakudzoka kwake. Hallelujah. Zvekuti muri chef kubasa. Havisi kuzoconsidwa pakudzoka kwaJesu. Zvekuti uri nherera. Havisi kuzotariswa pakudzoka kwaJesu. Zvekuti ndimi amai vemba yekumbe pamusoro kana kuti muri vemba diki. Havisi kuzotariswa pakudzoka kwaJesu. Tiponere. Zvekuti ndiwe mudiki pabasa hazvinei. Zvekuti ndiwe mukuru pabasa hazvinei. Zvekuti wakavengwa sei kana unodiwa sei hazvinei. Zvekuti wakanyanya kunaka sei hazvinei. Hallelujah. Ndo saka mainzwa maicharamba ndo zvavaida kuedza kukuparidzira. Mumwe akati chikomba chichada chiso changu tarira ndakanaka.